out of the eater came something to eat. Judges 14. Murume anonzi Samson achifamba nevabereki vake, pane shumba yakauya yakadzvova against him. Bhaibheri rinoti wakatsaukira kwairi akaibvarura into two. Mumwe musi vakudarika nepo akanotarisa mushumba yakafa, akawana muine uchi, akatora uchi akapa vabereki vake naiye vakadya. Zvinorevei muupenyu hwako nhasi? Pane a challenge iri kuuya against your life yauri kuzvibvunza kuti why me? Challenge yauri kuti sei zvanangana neni sina kunangana nevamwe. I've come to tell you this. Zvimwe zvacho Mwari unozvitendera nokuti une nyasha dzaakadyara mauri to deal with that situation, nokuti musituation imomo ndimo mune uchi hwako. Pamwe pacho uchi hautange hwauya nenyuchi dzako, panotanga pauya shumba inodzvova against you, kuti kana shumba yafa mukati macho muwanikwe uchi. Remember, mukati meshumba yakafa ndo maakawana uchi. Une basa rauri kuita, une zvauri kuita wana kuti zvatofa hapana kunga zvinoenda kunaka zvinobuda, ndinoprofita upenyu, ndinoprofita breakthrough. Mune chakafa ichocho sangana nefavor yaJehovha. Hello people, how are you? How are you keeping? I hope I find you well. Kwakadi kwamuri ikoko, tinotenda Mwari nenyasha. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Mangwana nakanaka kwamuri. A blessed morning to you. Father, we thank you for your love. We thank you for your grace. We thank you for your favor, protection and blessing upon our lives, upon our families. Hakuna umwe atinganamata kunze kwenyu imi Mwari, nokuti mune nyasha nerudo noupenyu hwedu. Takupai mbiri nokukuremekedzai mangwanani ano. Muromo wangu unopupura kunaka nokugona kwenyu nokuti makatendeka. Rikudzwe riongwe zita renyu rinamatwe Baba, nokuti makafanirwa nembiri mutsvene wakatendeka. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. A blessed morning to you people. A blessed morning to you people. A blessed morning to you. Mofela, how are you? May the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha. Peter Wilfred Chinyani, Roy Shariwa, a good morning to you. God bless you. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, Mwari wakurwirei. Nyasha dziwanzwe muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Mangwana nanu ndoda kushare nemi shoko rinobva kubhuku yaJudges 14. Judges 14. Samson paanotaura nevabereki vake kuti ndiperekedzei, ndine musikana wandawana wandiri kuda kuroora. Along the way yasvika mumavineyard, nzvimbo yainzi Timna, Bhaibheri rinoti a lion came and roared against him. A lion came and roared against him. Shumba yakauya ikadzvova kuna Samson. There were three: his father, mother, na iye Samson. The three of them vachifamba, a lion came and roared against him. Shumba yakauya ikadzvova kwaari. Mwari ndokubva vamupa simba, akabvarura shumba into two. One day vaakupfuura vachienda kumba kwemusikana uye, zvanzi akatsaukira musango ndokunoona shumba yaakauraya mukati mayo muine uchi. Ndokubva abura uchi akanopa vabereki vake vakadya. This story to me, kana kuti kuupenyu hwako mudikani, inoreva kuti muzuva ranhasi kune machallenges asingainge vamwe vanhu anongonanga iwewe, kwete nokuti une chawakatadza, but nokuti une nyasha nezodzo nesimba raMwari riri mauri rinofanirwa kumanifesta better and greater against that challenge, kwete vamwe vako. Nokuti kazhinji tine kutaura kwekuti why me, why me, pavanhu vese why me, pavanhu vese seni ndadzingwa, pavanhu vese sei vasiri kundigamuchira, pavanhu vese seni ndichitarisirwa pasi. Kune dzimwe nyasha dzinongomanifesta bedzi kana imwe challenge yazviratidza against your life. Munhu ari wired, ari gifted, ari anointed kudila nema situations ari different nevamwe. Saka uchiona hatifanani zvinotiwira nezvatinosangana nazvo. You might be a good person, uri munhu ari right, but unongoshamisika kuti nekuva right kwangu handinetsani nevanhu, but why these challenges they just come against me always. Dambudziko nderekunonoka kuziva kana kudiscover chakaiswa naMwari mauri. Bhaibheri rangu rati and the power of God came upon Samson, ndokubva abvarura shumba into two. Mumwe musi vakupfuura nepo, zvanzi akandotarisa mushumba ye akaona muine uchi.
there was a honey provision yerwendo rwake yanga yakavigwa mukudhila nesituation yaita sekunge iri against upenyu hwake. Ndakaanzwa uye ndinonzwa vanhu vachitaura mafomula akawanda ekuti munhu ave successful. Pamaformulas mazhinji anotaurwa vanokanganwa formula yekuti kunetsa kwazvo can be part of the way or yebreakthrough yako. Vanoti aiwa it's good, handisi kuti zvakaipa. Vanoti aiwa rongeka, ita zvakati, wirirana nevanhu, but uchiona kuti wakarongeka hapana chiri kuita. Unoedza kuwirirana nevanhu havakugamuchire. Saka unopedzisira waluza hope because uri kuisa in place zvese zvaunoudzwa. Kunzi ukadai so zvinoita, ukadai so zvinoita, ukadai waita zvese hazvisi kuita. But I've come to tell you this. A lion is a challenge. It came against Samson, rode against him. And the Spirit of God came upon Samson. Ndokubva shumba into two. One day when he was passing by nevabereki vake, they were passing by nevabereki vake, ndokubva aona mukati meshumba muine uchi. Ndo wavakadya vachienda. Saka uchinzwa akazoita a proverb yaaiti iye, out of the eater came something to eat. Out of the eater came something to eat. Shumba iri meant kuti imudye ndo yakaunzawo chekudya kwaari agona kudhila nayo asina kutiza. Sei asina kutiza Samson? Mwari vakamupa simba rekudhila neshumba akaibvarura into two like a god. Handizo ndiri kutaura nani mangwanana anhasi. Waedza kushanda nemaformulas ese awakaudzwa. Ita zvakati unosimuka, ita zvakati unosimuka, ita zvakati unosimuka. Kwauri hazvina kutomboshanda. But ndizvo chaizvo vamwe ndo zvavakaita vakatosimuka. Ende vanogara vachitokuudza vachikupa tip dai wadai, dai wadai, dai wadai. I've discovered kuti imwe formula yekusimuka kutoshaya formula kwacho. Makata bosha liba sata karabashandi. Rekata yandolo boshi. Iyo ndaka discover mu life. Unoziva here kuti munhu akakumbira chinhu vanhu vanomuita nyope. Yeti kune scripture inoti kumbira unopiwa. Handisi kureva kuti scripture iyo inoti chiregai kushanda mukumbire. But ndati scripture yekuti kumbira unopiwa iriko. Pane ka pride kanogona kupinda mumunhu. To an extent yekuti anoti vanhu vanozonatsa kunge handisi murume, kunge handina shungu, handina simba, ndichashanda kusika zvangu zvaita. Shoko rinoti kumbira unopiwa substitute working hard, but it's also one of the formulas yekuti uwane chinhu ichocho chauri kuda. It sounds a bit weird, but todaidza kutaura is scripture, is scripture. Nekuda kwekuti dai wainzi ukatsvaga uchawana chete, akwaigona kunyorwa kunzi kumbira undopiwa. Paingonzi ramba uchitsvaga, ramba uchitsvaga, ramba uchitsvaga. But Mwari wakambopa nyasha kuvana veIsraeri vari muEgypt. Bible rangu rinoti vana veIsraeri pavakapiwa nyasha vari muEgypt, vakawanirwa favor yekuti pavakakumbira kuvaEgyptians vakapiwa silver, gold, clothing and a lot of things. Kutone favor nenyasha dzokupuwa. Yes, I've discovered that. Asi wese anokumbira obva apiwa again. Hazviroti vaakumbira vanonyima, but kutoriko nenyasha dzacho, because itori formula iyoyo mushoko raMwari. Pane panonzi tsvaga unowana, gogodza unozarurirwa. So zvinotozikana kunzi pamwe pacho ukagogodza unogona kusavhurirwa, ukatsvaga unogona kushaya. But kana watsvaga washaya wagogodza usina kuvhurirwa, kokukumbira zvako. Nokuti mushoko macho zvirimo, hazvisi kukuita simbe, zvakuita munhu asina nyasha dzekuita chinhu kusvika chabatika, but wakakonektwa nevanhu vanogona kuchibata kuti vagone kukusvitsa muupenyu hwako. Dai Mwari atiwanira nyasha, dai Mwari atiwanira favor pamusoro peuso hwako, chese chisiri within your reach,
but Mwari vachida kuti chibatike muupenyu wako, we must pray for that favor. Nyasha idzodzo dzive pamusoro peupenyu wako. So one of the formulas ya Samson, kana kuti one of the ways nestructure yakashandiswa naMwari ndekutendera shumba uchi usati wauya kuti agone kudhila nechinotyisa chinoita sekunge chinogona kumudya asi iye chauya kuzomupa chekudya. I don't know why say shoko ruramba richindidzora kubhuku raMatthew 7. So vana veIsraeri vakapiwa favor vakakumbira kuvaIjipita. Zvitorimo mushoko kuti unotsvaga unowana, unogogodza unozarurirwa. But papedza kunyorwa zvokunzi gogodza unozarurirwa, tsvaga unowana, ponzi kumbira. But ndazodiscover kuti kukumbira is not just an ordinary thing chekuti unongoenda unokumbira. You need the grace and the favor of the Lord to be upon your life. Nokuti ndaona vazhinji vanokumbira vasingapiwe. Ndaona vazhinji vanokumbira vasingapiwe, kogoita vanotopiwa vasina kukumbira. Ndine zvandasangana nazvo muupenyu, zvandaishuwira nekuda, zvandakashayiwa simba rekuzvitaura kana kuzvikumbira, asi Mwari vakazviisa pamwoyo yavanhu vakagona kuzvisitsa kwandiri. It's another dimension of grace inogona kuwanika muupenyu hwemunhu. So Samson ari kuenda kuTimna, ari kudarika mavineyards eTimna. Bible rinoti a lion roared against him. Remember there were 3. Iye baba wake na mai vake vari kuenda, but a lion came against him. Say yauya against him, he has what it carried to destroy or to deal with the lion. So pekuti why me? Tinogona kupa visa. Because there is grace that is unique. Rakaiswa naMwari mauri. Kuti chimwe chinhu chinouya sekunge chinokudya ndicho chatouya kuti uzodya. So problems can also be part ye breakthrough kana favor kana answer yechauri kutsvaga. Answer ne favor ya Samson ndeyekushaya witness munhu anomira naye kusvika akandwa mugomba reshumba. Chinozongoita mawitness nekumira naSamson ishumba dzacho padzinoregera kumudya. Asi vanhu vanorwa na Daniel paanokandwa vanodyiwa. So sometimes ma witness kana kuti varida kumira newe idambudziko, shumba idambudziko, but idambudziko ndo rakapedza dambudziko raDaniel pavanhu vaimumukira. So Daniel ndiye akatanga kupinda mudambudziko mu lion's den, but vanomurwisa vakazokandwawo vakadyiwa iye akabuda. So you see sometimes imwe formula yawakaudzwa wakashanda nayo haina kushanda. And the problem we are facing today, uri kunzwa sekunge Mwari vakusiya sekunga zvichaita watoparara. Out of the eater came something to eat. Out of the eater came something to eat. Chiri kuuya kuzokudya ndo chiri kuuya kuzokudyisa. Chiri kuuya kuzokudya ndo chiri kuuya kuzokudyisa. Mande balando roboshi atakola basande. Ibaba zaluga diatakola masanda. Yaba jale mariga da bayando loboshi atakula basande. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your grace and your favor. Tirikunamatira nyasha pamusoro paupenyu hwedu. Patinotsvaga zvatinotsvaga zviwanikwe. Patinogogodza tiwanirwe nyasha dzekuzarurirwa. Patinokumbira tiwanirwe nyasha dzekutambidzwa. Mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose, makarangarira nyangwe naSamson. Shumba yauya kuzodzova against upenyu wake. Makazvishandura ikava favor kuupenyu wake. Rimwe zuva vachidarika, Bible rinoti wakandotarisa mushumba yakafa akawana muine uchi. Mushumba yakafa akawana muine uchi. Kana iri mhenyu haina chinhu chaunga benefite kana kuwana, but shumba ikafa nyuchi dzinouya dzoita uchi mairi.
So there are times yekuti zvauri kuronga zvasvika pastage yekuti zvafa. But guess what? Sometimes zvapa stage yekuti Yohani now ndo painogona kubatika uchi hwako ndo maunogona kugadzirika imomo mushumba yakafa. Kana shumba iri mhenyu. Maybe I need to get a little bit deeper. Samson paakasvika mumavineyard eTimna, Jesu anoti I am the true vine. Ndini muzambiringa wechokwadi. Kudati ari kupinda musizeni yaKristu. Ende Jesu ndiye shumba yerudzi rwaDhavhidha. So paari kudhila neshumba, ari kubata shoko raMwari. Shoko raMwari ri divided into two. Old Testament ne New Testament. So paari kuopena the word of God. Paari kuvhura shoko raMwari. Paari kuvhura shoko raMwari. Rinoita sekunge rafa. Nokuti Jesu wacho akauya ndokubva afa. But murufu rwake ndo makava neupenyu hwedu. Out of the dead lion ndo maakabura uchi. Shoko ndo parinoti unless the seed dies. Kusvika mbeu yafa ndokuti igobereka zhinji. People of God, hear me very well. My challenges can also be part and parcel ye platform yekusimuka kwako. That's why shumba yauya kuzoita row against you, not anyone else. Ndiwe une grace, ndiwe une nyasha dzekudhila nayo. Saka shumba haina kuya against you nokuti wakamakwa. Shumba yauya against you nokuti wakazodzwa. Shumba haisi kujova against Samson nokuti Samson akamakwa. Shumba iri kujova against Samson nokuti ndiye ane zodzo rekudhila neshumba yacho. So pane kuti ucomplain ucheme kuti why me? Ngaive a sign yekuti I carry the grace of God in me. I'm anointed to deal with this situation. Pane kutiza piwa nyasha nsimba dzekugona kuvhura. People of God, hear me very well. Namwe yataita ndeyekuti takapiwa maformulas atakashanda nawo akati disappoint hapana chakabuda. Bandaya kuzokudza imwe yeformula iripo. Kugona kugamuchira nekushanda nedambudziko iroro. The same lion that came against Samson is the same lion iri kuunza provision uchi munera mangwana. So neimwe nguva uchi hwako uri mudambudziko rako kana waregera kutiza wamira ukadhila naro. Dai Mwari atiwanira nyasha. Dai Mwari akuwanira nyasha mudikani. Out of the eater came something to eat. Shumba iri meant kuti imudye ndo yakauya nezvekudya zvake zvemangwana paakagona kumira akadhila nayo. Haasi kuti why me pavatatu vese, why is the lion rolling against me? He has the grace, he has the anointing to deal with the lion. That shumba iyi is a shadow picture ya Kristu. Nokuti yakawanikwa mumunda wamizambiringa. Jesus is the true vine. Saka Samson paanobvarura shumba into two, he is opening the word of God. He is opening the word of God. Shumba pairi kufa ndi Kristu uri kufira kereke kuti igowana upenyu. Nokuti shumba inouya kuzotora upenyu, but ukauraya yakabvarura mukava neuchi unotora upenyu. Dai Mwari atiwanira nyasha. Handizive situation iri kudzvova against your life, but ndadiscover kuti mushumba yakafa kana makabuda uchi, situation irita sekunge yafa, ndiri kuprofita uchi musituation iyoyo. Musituation inoita sekunge yafa yaparara,
muchabuda life, muchabuda upenyu. Dai Mwari wakuwanira nyasha, Mwari wakugonesai, wakuchengetai. Join me tomorrow. Understand kana kuti ukasava nekujekerwa nepfungwa yaMwari nenguva yaMwari mukuitika kwezvinhu zveupenyu hwako pane zvaakakurongera muupenyu, unozvifananidza naningi naningi. At the end kana vanhu ava vachibva vasimuka, iwe usati, unenge wakuti kunamata kwacho uku zvinenge zvaramba. Izwi rekuti zvaramba kana kuti hazvisi kuita, izwi roro mumaindi yemunhu wese ririmo. The devil will whisper to you message iyoyo, obva akuratidza vawakafunda nawo, obva akuratidza wawakakura nawo, obva akuratidza musociety yaunogara, obva akubvunza kuti iwe wane makore mangani, look at your age, hauna kwauri kuenda pana chichabuda. Takasiyana. Mwari ngavakurumure papressure iri unnecessary. Kana ninga akakuti ona vamwe vako vadai, ona vamwe vako vazodai, vamwe vangu mukukura tese, vamwe vangu mukudzidza tese, vamwe vangu mukugara tese, havasi vamwe vangu mudestiny yangu yechakarongwa naMwari maringe upenyu hwangu. Handina mutwin padestiny, handina mutwin paurongwa hwaMwari concerning my life wandingati iyo ndiye role model wekuti ndikaona ndinofanirwa kudai apa ndodai. We learn from others, but we are different. We are designed to learn, we are not designed to copy. Saka uchiona kana Mwari wakandidana semuvhangeri, handina pressure yekuti ningaprofita, ningaita zvakati, ningaita mamiracles akati. I'm not designed for that. There is a reason yakatokosha mumaindi yaMwari yandinofanirwa kuremekedza. Sei Mwari vakandiita muvhangeri vakasitendera kuti ndive muprofita. Saka ndikaona munhu ari muprophetic field ane zvaachiva, especially zviri tangible, ndobva ndapinda pressure yekuti dai ndaitoprofita. So